Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tipa tapenda muma messages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. So mukoma dambudziko raita kuti ndinge ndichiuya pano idambudziko randakasangana naro mushure mekunge ndawana. Ndiri munhu akawana achiri ne 25 years. Iko zvino ndava ne 39 zvangu ndakazorora umwe mukadzi. Asi ndiri kukumbirawo kubvunza kune vedare kuti ndozvifambisa sei kuti ndinge ndichiburitsa uyo mukadzi wangu wandainge ndakawana pekutanga. Handizivewo kuti mafiro akaita mudzimai wangu uyo wandainge ndakawana pekutanga kuti mafiro acho aakaita ndiwo here ari kukonzeresa kuti mudzimai wangu iyeye asabuda mundangariro zvese nemupfungwa dzangu. Mudzimai wangu uyu wandainge ndakawana kekutanga akafa iye achibatsirwa mwana wedu wekutanga. Mimba yake at that time pakazoshayika mudzimai wangu yainge yava ne 10 months. Zvakaitika ndeizvi mukomanashi, ndakati ndichitanga kudanana nemusikana wangu iyeye. Amai vangu vaitikana vakationa either tichifamba muraini kana kuti tiri pai, vaibva vabheja paya pandinenge ndazodzoka kumba. Vobva vandibhejera kuti pano hure rako handidi kana kumbogara ndakariwana. Saka pose ipapo amai vangu pavaigara vachindibhejera kuti hure rako pano handidi kugara ndakariona, ndaifungidzira kuti zvimwe kuda amai vangu pane zvimwe zvino zvavainge vachiziva izvo zvainge zvichiitwa nemusikana wangu iyeye. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizomumanikidza kuti ndiite bonde naye. Mazuva ekutanga akamboramba kuita bonde neni, but ndakazomumanikidza ndichida kuprova a point iyo yaigara ichingotaurwa naamai vangu kuti musikana wako iyeye ihure rinodanana nevarume vevanhu. Asi ndakazoshamisika pacho pandakazosangana nemusikana uyu kuti ainge achitori musikana ainge akakwana. Takati tasangana kudaro, musikana uya akabva azondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Pakazouya achizonditizira ana vatete vake, amai vangu vaiti musikana wangu akagara, ivo vainge vachitomudira mvura vachiti pano augari. Izvi vakazozviita mushure mekunge vanyepedzera sekunge vainge vamugamuchira. Vatete vacho pavakavata mangwana makuseni vachifumira kuenda, ndopa vakazosara vava kushungurudza musikana wangu vachiti pano haufi wakapagara kunyangwe zvoita sei. Ndinokuvimbisa kuti pano haufi wakapagara. Mukomanashi, amai vangu vakandishungurudza zvose neuyo ainge ava mudzimai wangu. Vakabva vati inini andikwanise kuti nemukadzi wako tinge tichibika tose pachoto chimwe. Vakabva vatipa peduo pekuti tainge tava kubikira. Taiti kana zviya mvura ichinaya mukomanashi, taibika takaita kufuga chimwe chisaga chatainge tiinacho. Upenyu wainge husina kumira zvakanaka. Mimba yemudzimai wangu yakasvika kuma 5 months mukomanashi ndisina kana kumbokwanisa ndabata kana sent. But ndisati ndatanga kufambidzana nemusikana wangu iyeye, ndainge ndichitobudawo nemamwe madzishamwari angu tichiendawo kunoita zvokukorokoza. Ndaikwanisa kutodzokawo ndakabata something pamba. But kubva musi amai vangu pavakandibhejera vachinditi neuyu musikana amufi makaroorana, ndainge ndava kuti kana ndikabuda kunyanya musikana uyu paainge azonditizira, ndaitobudawo nevamwe vangu toendawo kunokorokoza. Ndinorangarira umwe musi mukomanashi sesindiketi tainge taenda tiri busy tichitokorokoza. Saka tose tainge tiri panze pemugodhi, inini ndakabva ndangotanga kunzwa mudumbu. Ndokubva ndanyatsokuoneka vamwe vangu ndichiti ndiri kumbonopinda muchisango because ndainzwa mudumbu uya wekudurura. Saka ndakanoita more than 2.5 hours ndiri ikoko ndichingodurura. Pandakazodzoka mukomanashi, chishamiso chakaitika ndechekuti vamwe vangu vaya vakangoti ngatingopindawo pasi timbonoona kuti tingawanei. Apa vainge vachingotsvaka mari yesadza chete. Saka kungopinda kwavakaita mumugodhi mukomanashi, vakabva vatonhonga dombo, inini ndisipo. Vakati vachinochinjisa dombo riya ravainge vanhonga,
umwe neumwe paufou wavo, umwe neumwe akabva akwanisa kutoreza mari yekuti vakabva vatotenga zvimafan kago zvavo. Inini mukomana ishi ndakadzoka kumba ndisina kana chandainge ndiinacho ndichingofamba, kunze kwekuti amai vangu vange vachirwadziwa nechiitiko icho chainge chaitika patainge tiri kumikodhi. Handina here kukuudza iwewe kuti mhepo idzi dzaunongofamba uchingosengana nadzo ndoo dzava kukupa minyama. Mukomana ishi ndakarwadziwa zvisingaiti, but ndakaramba ndiri munhu wekuti ndainge ndakangomira nemusikana wake, nekuti ndainge ndamuwana achiri musikana ainge akakwana. Saka ndaigara ndichingozvibvunza kuti right now kana ndikamuti handichakudi, ko uko kwaachazoenda, uko kwaanoenda kwaakazotanga kushungurudzwa achinzi ko umandara wakaenda kupi? Saka ndakabva ndangozvipawo promise yekuti musikana wangu tichasvika mukuchembedzana tiri tose, kana Mwari vachazoti blesa zvavo tiri tose. Saka mimba yemusikana wangu yakati ichikura ndainge ndisisina choice, because kuti ndipate kana mari zvayo mumaoko ndainge ndava kutotadza, ende amai vangu vainge vakatondipikira vakanditi kunyangwe zvake mwana uyu akasengwa neuyu waunoti mukadzi wako hure rakachinjaniswa nevarume vose vemuraini rino, ndini ndichamutengera mwana iyeye zvekuti akwanise kuzopfeka paachazvarwa. Ende ndozvakazoitika mukomana ishi, mimba yemudzimai wangu yakasvika mu10 months ndichitadza kutenga kunyangwe slippers. Zvipfeko zvemudzimai wangu zvakasvika pakusakara, yainge yangovawo nyaya iya yekungoti munhu wakangopfekawo kana ukazongodonawo pavanhu, at least zvaisazonyadzisa. Bati chainge chakapfekwa chaicho chaicho painge pasisina. Inini mukomana ishi ndakasvika pakufamba netsoka, nekuti gambutsu randainge ndiinaro rakasvika pakusakara, kusvika ndazotoita zvekufamba netsoka. Amai vaizototi kana vakunzwirai tsitsi paya pavanenge vaendawo kubhakosi, ndopa vaizodzoka dzimwe nguva vakabata zvimasilipazi vobva vaita zvekukugoverai zvimasilipazi izvozvo. Asi ndine imwe shamwari yangu akazotombondibvunza achiti, nai iwe shamwari, ko amai vako ndivo amai vako vakakubereka here? Nekuti mamwe mashoko acho avanotaura, nekuti shamwari yangu iyeye amai vake vainge vachiwirirana na amai vangu. Saka ndaiti kana ndikakumbira amai vangu mari yekuti inini nemudzimai wangu tinge tichishandisa, hongu vaitipa mari iyoyo. Asi vaibva vaenda kwavasawira wavo, vasawira vacho vanova amai veshamwari yangu. Saka shamwari yangu ndiye aizondiudza kamunyeyerwo kose kandainge ndichiitwa naamai vangu, kunyanya panhau idzodzo dzemaslippers. Amai vangu hanzi vakasvika vakati kungadai ndisiri inini ndakazovatengera, vangadai vachingofamba netsoka. Asi sezvisinei, mubereki wako kunyangwe vakandiitira zvose zvavakandiitira, ende kunyangwe ndichinzwa kuti zvinondirwadza, apana pandinokwanisa kuti ndinge ndichirasa mubereki wangu. Zvakazoitika mukomana ishi ndeizvi, mudzimai wangu mazuva ake ekuti ange achibatsirwa akazoti asvika, amai vangu vakabva vati kuna vadzimai vangu, muroora ndikuda kuti unge uchienda neni kuchechi. Ende ipapo ndipo pega pandakangonzwa amai vangu vachidana mudzimai wangu nezita rekuti Muroora. Nguva yese iyi vainge vachingoti iwe. Musi iwowo amai vangu vakabva vati kumudzimai wangu, Muroora ngandei kuchechi. Amai vangu vainge vachipinda postori, nanhasi ndo chechi yavanopinda. Saka pandakanzwa amai vangu vachitaura nemudzimai wangu, inini ndakabva ndabuda panze ndikabva ndati, amai, idea iyi yamuri kutaura inini handiwirirani nayo. Mukomana ishi, the reason why ndainge ndichiramba idea iyo yainge ichitaurwa naamai vangu kunze kwainge kuchitonhora, so ndakabva ndati regedzai kuenda naye, nekuti sezvamuri kuona mudzimai wangu ava pedo nekuti ange achizvara. Zvino kana mukaenda naye kumasowe ikoko, mobva manoita musangano wenyu, sezvo imimi muri kuti muri kuenda kunogara ikoko kwemazuva matatu uye muchirara panze. Handione sekunge zvinhu zvinoita kuti munorara nemunhu ava pedyo nekuti ange achipinda mulebha, hazvizoita dambudziko here? Asi amai vangu vakabva vati, iwewe nyarara, nekuda kwekuti iwewe uchiri mwana mudiki hapana kana chaunoziva, sandini here ndakakurera? Ko
unoziva sei ko kana ndakakuzvarira musango unozviziva sei saka mudzimai wangu akabva aona kuti nyaya yainge iripo kana airamba zvaikwanisa kuzokonzeresa matambudziko nekuti amai vedu vaitomboita mazuva vachiita kunge vanoti dzinga pamusha sezvo baba vangu vainge vakashaya saka zvakazoitika ndezvekuti inini ndakazobvumidza amai vangu kuti vange vachienda nemudzimai wangu apa kuti nditi foni ndainge ndisina foni foni yacho yandainge ndichishandisa panguva yacho yainge ichinetsa amai vangu vakati vaenda nemudzimai wangu vakabva vanopedza mazuva matatu avo vari ikoko mukadzi wangu ndipo paakazoti ndiri kunzwa bayo zvose izvi ndakazotoita zvekuudzwa naamai sezvo ivo amai vangu vakazotoita zvekundifonera handichazivi kuti ichokwadi here chavakandiudza kuti pacho pavakafonera ndipo pavainge vaudzwa nemudzimai wangu kuti iye ainge achinzwa bayo kana kutoti ainge atova nemazuva achingonzwa bayo kudaro vachingomuignore saka pavakazondifonera inini ndakabva ndaenda kuya asi chakandinetsa ndechekuti ivo vakabva vati andikwanise kuti ndinge ndichibva pano pagungano ndisati ndakwanisa kubatsirwa iwewe chimhanya naye kuchipatara ndisare ndichimuitira minamato pano ndikabva ndati zvakanakai amai ndakabva ndamhanya nemudzimai wangu ndokubva taenda kuchipatara but mukomanashi amai vangu takati tichienda kuchipatara kudaro mari yacho yatakashandisa ndainge ndapiwa naamai ameno kuti mari iyoyo yainge iri mari yaiva nemishonga here kana kuti chii chainge chichiitika pamari iyoyo nekuti pacho patakatanga kukwira motikari yekutanga takati tava kunodzokeserwa change takabva tadzoserwa change asi change iyoyo yainge yakashota kuti tinge tichiudza munhu uya kuti mari yatakupa imari yakati iye aitoita nharo nesu murume uyu akazoti tava paclinic ndopaakazotoita zvekuti kandira change yedu after taburuka motikari make ndakatora mari iya sezvo ndaiziva kuti ndo mari yatainge tiinayo takati tichipinda muclinic ivo vakabva vati necondition iyo yainge iine mudzimai wangu vainge vasingakwanise kuti vange vachitibatsira sezvo vainge vari clinic diki vakabva vati refer kuti tinge tichienda naye kuchipatara chihombe chemunharaunda yedu ndakabva ndashandisa mari iya yandainge ndasara nayo ndokubva ndakumbirawo umwe mudhara ainge ainewo motikari yake akabva abvuma kuti ange achienda neni kuchipatara chihombe takati tasvika kuya ndokubva tapiwa mubhedha ndakaita 3 days ndiri ikoko then zuva rechi4 ndozuva rakazoshayika mudzimai wangu ende ndozuva rakazouya amai vangu handizive kuti pa3 days dzose idzi ivo amai vainge varipi ende kuti ndizive kuti ivo amai vakazozviziva sei kuti ndainge ndaenda nemudzimai wangu kuchipatara chihombe ipapo handizivi nekuti kuti avana kana kumbogara vandifonera inini ndakazama kuvafonera but foni yavo yainge isingapindi vanhu vandakangozivisa ihama dzemudzimai wangu kuti tainge tiri kuchipatara musi wakasvika amai vangu pachipatara ndomusi wakazobatsirwa vadzimai vangu ndokubva vazongoshayika vari mulabor apa vainge vaita 10 months nhumbu yavo isingadi kuzvarwa saka zvakaitika pose apa pamazuva matatu mukomanashi mudzimai wangu ndakasvika pakumunzwira tsitsi zvimwe kuda ndo reason iri kukonzeresa kuti nditadze kumuburitsa mupfungwa dzangu nekuti ndaiti paya panenge paitwa visiting hour kana ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichinomuona ndaiona kuti ya mudzimai wangu zvino anzwa nepain face yake iyi mukomanashi yakasvika pakushenuruka kusanzwira mafuta nekuda kwepain nekuti zvaiitika pamudzimai wangu aiti kana macentimeters ake akawedzera macentimeters ake aibva adzokera pa1 centimeter zvose izvi zvakaitika for 3 days asi zuva rechi4 ndozuva raakazopinda mulabor mukomanashi ndakaita 3 days ndichingonwa mvura ko mari yacho yekuti ndizotengawo chikafu ndaizoiwana kupi nekuti mari yandainge ndashandisa kuti ndiende nemudzimai wangu kuchipatara imari yandainge ndatopiwa naamai vangu mukoma mupfungwa dzangu muzere guilty feeling nekuda kwekuti tiri pachipatara ipapo zuva rechi2 ndakatoti ndakagara vamwe nesi vakabva vauya pandiri vakati vari kukumbira kutaura neni vakabva vatondipa madirections vakati padhuze nechipatara ichocho
pane vamwe vainge vachitawo zvemasowe vakati kana ndikaenda ipapo ndinokwanisa kubatsirwa nekuti izvo zvavainge vaona zvichiitika pamudzimai wangu zvainge zvisiri zvinhu zvainge zviri normal but nekudawo kwekuti I was still young at that time ndakati ndichinotaurawo nemudzimai wangu ndichimuudza iye akabva ati kana usaenda zvako kumasowe nekuda kwekutoti ndava kunzwa kuti mwana ava padhuze zuva rechifour amai vangu pavakauya mudzimai wangu ndokubva aendeswa mulebha ndakazongoudzwa nevamwe nesi kuti mudzimai wangu ainge akangogomera mwana ndipo paakabva angonyarara vana chiremba ivo vainge vachitoti vakazama zvose but mudzimai wangu akabva angotisiya mudzimai wangu akati avigwa amai vangu ivo vakabva vati vanoda kuchengeta mwana wangu ende munhu wose ainge ari pamariro emudzimai wangu hapana kana akapokana nazvo amai vangu vakabva vatanga kugara nemwana mukoma pose pandinoenda kumusha ndinogara ndichingotarisa rinda remudzimai wangu nekuti ivo amai vakabva vatoti kunyangwe dzikaita mombe dzinofanira kuti dzinge dzichiburitswa dzinofanira kuburitswa mudanga kuti muroora wavo ange achivigirwa pamusha sezvo afa iye achitizvarira mwana nanhasi rinda rake mukomana zviririmo mumusha medu ende zvinhu zvakandirwadza kuti amai vaitisiya tichitambudzika asi iko zvino kufa kwakazoita muroora wavo ndopavakatanga kuita sekunge vainge vachindida zvekare nekuda muroora wavo saka takazoti mukurarama mukomana achi semunhuwo wenyama pane umwewo musikana wandakazotanga kufambidzana naye but handingati musikana nekuda kwekuti iye ainge atori nemwana wake pandainge ndichidanana naye ndaitofungidzira kuti amai vangu zuva ravachaziva kuti ndiri kudanana nemunhu atori nemwana wake kudhara hazvizoperi zvakanaka nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti kumashure uko ndainge ndatombotora musikana asi amai vakabva varakidza kupikisana neizvo zvandainge ndaita zvisinei ndakati ndauya nemusikana uya paakanditizira ende akatonditizira asati atombobatira pamuviri amai vangu havana kana kumbogara vapopota vakangoita kamwe kakungopopota musi wekutanga wakasvika musikana wangu asi mangwana acho makuseni uyu musikana wangu ndiye akatanga kumuka ndakazotoshamisika ndava kutoona amai vangu vachibatsirana neuyo musikana wangu ainge anditizira vachibatsirana kutsvaira chivanze nanhasi uno kunyangwe zvedu tigere kuno kutauni ivo amai nevamwe vazukuru vavo vagere kumusha but mudzimai wangu anowirirana zvisingaiti naamai vangu zvinhu zvekuti dzimwe nguva zvinotombonditya mwoyo kunyangwe kuno tikanzi tanetsana akangogara angondimhanyarira kuna amai vangu nyaya iyoyo mukomanashi inobva yatobuda nepamwe ende handichanzwisisi kuti kuwirirana kwavo uku kuwirirana kupenyu here kana kuti pane zvimwe zviripo because ruvengo rwacho rwainge rwuripo pakati pangu nemudzimai wangu wekutanga nerudo rwavari kupa mudzimai wangu uyu wechipiri handichanzwisisi zvimwe kuda chinokonzeresa kuti amai vangu vape mudzimai wangu uyu wechinamba 2 rudo kufa kwakazoita mudzimai wangu pamwe ndiko kwakazochinjisa mwoyo waamai vangu but in my first marriage mukomanashi zvinhu zvainge zvisina kumbondimirira zvakanaka iyi ndiyo nyaya yangu mukomanashi ndinokumbirawo kuti mundipostereo kune vedare I am very sorry nekurekodhawo voice note rangu ndiri panzvimbo ine noise eish vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu zvakangooma hazvo vedu wei please ngatitaurei navo mucomment section vedare ndo message yandanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera